Hello viewers, hello listeners, hello everyone. Thank you once again for joining me on DMAPS TV. Please don't forget to subscribe if you're coming here for the first time, if you're regular, just to the usual. Please like and comment. Also share our video so that others may as well see what we do here. Because what we do is we give you current affairs in real time. So yes, the issue that I have nyayandi nayo muzwara nasi is a follow-up or kana utiatingati your feedback to the issue yemkadzi wekuchitungwiza akarara nemwana ane makore anokwana iwo kuita 13 kana kuti gumi nematatu. It is said kuti mukadzi uyu akazoenda kumatare edzimhosva endi nyaya yake yakanotongwa mudare. So I've just have an article here by Herald yange ichita update the people on what happened kuti defense yemkadzi uyu yange iri kuti chii, and at the same time defense yemwana uyu mukomana uyu yange iri chii. But I will say this over and over again, the speed at which kana kuti kukwira kuroita nyaya dzinenge dzakadai, so nyaya dzebonde dzingava dziri nyaya dzekuchitana, dzingava dziri nyaya dzemainfidelity, dzingava dziri nyaya dzakasiyana siyana, is just but alarming. Zvinhu zviri kushamisa, zvinhu zviri kuitika mungadai muri munharaunda dzedu, mungadai muri kumamisha kwedu, kana kupi nekupi. Pane maissues akawanda ari kuitika of late yekuti zoni unotoshamisika wega. We did another video yesterday yekubulawayo yamaid airara futi nemwana mukomana ane 10 years. So these things ga zviri kuitika and is happening almost on a daily basis. And I don't know what is gotten into us. I don't know what is going gotten into our sisters or our mothers or our friends. But varikuita kunge isaidza kunge vane gwirikwiti kana kuti varikuita kunge vane, I don't know kuti tingaitaure tichiti chii, inenge polio chete. But without wasting much of your time, let me get into the story so that nemiwo munokwanisa kuita analyze and see kuti zoni was the girl justified kana kuti mukomana uyu hapane mhosva here kana kuti hapana. Please, please, please don't forget to comment muchitaurawo pfungwa dzenyu so that zvinhu zvacho zvinoita zvichinakidza. So it is like the woman in court for sexually assaulting minor. So like I said before, muZimbabwe hatina mutemo unotaura kuti zvoni mukadzi anogona kubata murume chibaro. Murume mutemo iwoyo uri wakaisiwa pakuprotekta vakadzi. So kana kuri kuva kuri sekesi inenge iyo idai yanga ari murume akazviita kumusikana yanga iri yatingati yo rape, but because it's vice versa inenge iri usually inoclassifywa under abuse. Anozive abuse yacho inenge ichinzi chii kumashure, but it's abuse. So ichitungwiza best hooker yesterday appeared in court for abusing a 13-year-old boy from Wotton Park in Harare after linking up with him on an internet dating site. So this is the background of the story. Vanhu ava vakasangana pa dating site anditika, then vasangana pa dating site the guy kamukomanaka ndopa akatanga kutaura nani neye musikana uyu aigarawo kuchitungwiza. So and she has been charged with indecent assault. Pressure Steyer was not asked to plead to the charges when she appeared before Harare Provincial Magistrate Mrs. Wongai Gohuriru, who remanded her in custody to April 21. So Pressures, I'm sure vakawanda vakaona Pressures and mapicture ake akacirculate courtesy of HMS vakawanda acho, and zvaishamisa zvaitaurwa nevamwe. Vamwe vaitonyora vachitoti iwo ko ashaye kuenda pa 13-year-old boy ashaye inini here. So this is the story. Mazvinzwira Mega uyu anorarama nekuita basa rekutengesa makumbo kana tingadziti pachichona ipfambi. Zvikanzi Mrs. Guriro advised her to approach the High Court for bail application. Prosecutor Mr. Richard Mapanga said on February 22 the boy went on a dating site and selected Tear. So vakawasangana pa dating site. It is said the two started chatting on WhatsApp where Tear listed the services she offers. She said she charged $20 for sex. So for those vanomboita vachindibvunza kuti vanombotora makotation enyaya dzinenge idzodzo, that's the charge. Handizivi kuti ndo iri nomawo here kana kuti iyi yange yachargwa on the basis yekuti zoni pari kuchargwa mwana, but basically is $20. Also panokonsidhewo nyaya dzekuti time yacho yakareba sei. So I'm not sure according to the agreement nekamwana akandikamupanhaka kuti agreement yavo yange iri yengo yakareba sei. The allegations are that the 13-year-old invited Tear to his parents' house on the following day. The court heard that the boy asked Tear to bring sleeping tablets that he intended to give to his siblings so that they will fall asleep and stop disturbing them. Yeah. Kampana kane maplan, kane matrikisa, andirika. Kaka to decide that panouya ki diri no vandera zi, no vandera risa wapana wangu, so that avani disturbe kananda wita jini, jevanu wakuru. I don't know kutu influence iru vakupi yevana
to imagine kuti munhu ane 13 ye ane 13 years angatonzoni akwanza kuita zvebonde. It's unbearable, it's unimaginable. Zvinonetsa kuti tizvigamuchire, but the blame, I don't know the blame kuti toipa here internet kana kuti exposure yako kuwana kuti they are now exposed to my movies, my videos, and also the internet kuti they can save kana vasina proper guidance vanogona kunoona masites akasiyana siyana anogona kutrigger mind yavo kuti vatsvage zvinhu zvinenge izvozvizvi, which is not good at all. This brings us to the argument yakamboitwa ndakamboiona pa this other article yanga yakanzi yes, the internet brought more harm than good. So inyaya yekuti is up for discussion, togona kuzoi discussa zvedu on a later date, but it's a cause for concern. Kuya kwakaita internet kwakauya here zvaka kwakaipa here kana kuti kunaka kwacho kuno outweigh kuipa kwacho. So upon arrival, Taya allegedly asked the boy to pay $20 for the text and later gave him the sleeping tablets. It is said that the boy asked Taya to return to Chitungwiza, but she allegedly refused and forced herself on the boy. Saka mpano, according to the article, pakasvika chimoko anga akudhauta dhira kati anomaizi iwodzokera $20 yako yekebu ndaita se ndakupa andichada dhiri, but precious, oh, I don't know inyaya yekuti anga munhu anga toregister mind here kuti ini ndikutoenda kunorarwa kana kuti chii change chaitika, but she couldn't control herself akaramba achizvifosa onto nyaya, kana kuti most probably inyaya yakuitwa make up nemwana uyu so that the issue will hold water, because obviously and some influence be it from his parents or from mama friends or from anyone anogona kuya nenyaya yekuti zvoni iwe kuti munhu yapaiwa mhosva yake enda unoti akaita se akakumanikidza, but I don't know mhosva ichabati from munhu, I'm sure ndaiti akararamichi ne a minor, but there was consent. So panogona kunge kuita clash yetumutemo-temo vanozonyatsoziva zvemutemo ndo vanozopinda vanozogona kudhipisha. So allegations are that Taya was intimate with the boy once with protection and started demanding $120 for the services. Andofunga katozonota mpano mwana wembinga tegandisa ndirova ndirove pakareba. So the matter came to light after the boy asked for $120 from a neighbor to settle Taya's bill. The neighbor then called the boy's grandmother and explained what yet happened. So this is the background of the story. This is also where the story is now. It's just an update kuti nyaya iya papi. So according to this article, Precious is expected to kuno apply for bail, I think on the 22nd, on the 21st of April, ndo paachange ari mukati akavhariwa. So it's just another advice kuvakadzi kuti izvoni please, kana zvichinge zvaoma sei zvadini zvadini, tsvagaiwo vezera renyu vadiki ava vanokusungisa. Ndatenda zvangu, vanokuoneka ine mufaro, ndini wenyu Honorable Madiva.